hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe. ZANU-PF iri kuita kunzwa manyoka mudumbu chaimo mushure mekunge yaona VP Chiwenga vave kusangana nemapresident edzimwe nyika. Vabva vasangana naformer president Joe Biden, vasangana futi naDonald Trump. Handisi kuziva kuti tichafamba sei ikokoko. Handisi kuziva kuti iko zvinezvi pamuri vanhu veZANU-PF mukufila sei. Handisi kuziva kuti Mnangagwa paari iko zvinezvi ari kufila sei, because this is the current situation right now. Zviri kuitika kumariro aPope Francis. Kana mainge matusvika panapa mhuri yeZimbabwe panonzi paCoolian TV, inini handitenderere ena handite zvekutamba nekuti ndagara handitambe nemi. Saka uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF izvezvo. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. The situation is very tense. A lot is happening in Zimbabwe, in Africa, in the world right now. Vanhu veZANU-PF vari kurwa nehana zvisingaite. VP Chiwenga aenda nenyika. VP Chiwenga ari kusangana nemi. Hatisi kuziva kuti nyaya dzedzi kuitika. You know ZANU-PF inongopanika, inongodzingereka yakutoma yakutya kuti the same guy akabva kudzimirwa magetsi nezuro. I don't know kuti vaida kumuuraya here kudzima magetsi, vaida kutesta kuti security yake inoita. It's not that easy kuti vanhu veningiri modzimira gamba magetsi. It's like hondo kwavairwa hondo kwakusina magetsi acho, right? But it's something yengoti ongori kana angonzi magetsi adzimwa achitaura. But hana hake zvakataura takazongonzwa vakungomukumbira regerero vezese kuti asori zveku takazongodididididi. So nezuro Mnangagwa netimu rake vanga vana Daniel Chapo from Mozambique. Ameno tanga adedzerwa chi Daniel Chapo ndiyo yakakuzongodzi congratulations kudhara apa results acho asati adedzerwa. Nyaya iyo yakanetsa zvisingaite kuMozambique, kukasvika pakufa vanhu up to 400. Nyaya dzepolitics idzo dzichinzi vari kusanitizwa naSADC chairman anova iye Mnangagwa, wokuti akazoremerwa nechigaro akatanga kudedzera kuti munhu wese wekuZimbabwe uri SADC chairman. Akati aiwa kama akagadzwa mega mudhara hamuna kuzogadzisa Zimbabwe yese yesu yakagadzwa. Handiti rwai basa mega makuremerwa no azvikuitika zviri fun. So ndiri ipapo ndiri kuona maupdates akasiyana siyana. Pane mukadzi nyaya iri kutenderera zvisingaita akadzingwa kuPretoria West uko muno muSouth Africa achinzi zvoni iwewe dzokera kuZimbabwe. Mnangagwa hana chaari kutipa kuno, kana chaari kutibatsirana nacho ibva pachipatara chedu. Nyaya iyo iri kutenderera kurwadza zvisingaita. Handisi kuziva futi kuti ZANU-PF mental health yayo iri seiko zvinezvi, because vanenge vachibuda vachinyebaka tiri kuda iso Mnangagwa ari kugona ngavasvike 2030. It's like Mnangagwa nguva yake yakutopera asati agadzirisa mahospitals. And I don't know why, kuti why asinga respect health, why asinga respect health system. I mean kuti why is it so difficult for him to fix the health care system in Zimbabwe? I don't even know. But papa munofana kuti mupa ongororo senyika vedu ye, because taneta nenyaya iyoyo. Ndiri papo ndikunzwa zvekare ZRP shuts down march planned by SADC teachers in Bulawayo. Vavharisa march havasikuda kudemonstraterwa, havasikuda kuinzwa, because zuro ndizuro kwakune mamwe maticha. Kusaka vatona kuti maningiriki nacho akutamba achiwanda kuti uyu avari kudemonstrate, avada kudemonstrate, avada desu mudharagezi ari kuuya achiti fellow Zimbabweans. Saka nyaya idzodzo dziri kuita kuti papise. But all I can say is Third Republic is now ready. Third Republic ya ready kupinda mupower. Zvinhu zvese timu rese rapa position. Imimi chenyu chete garai muri ready. Kana usati subscribe panapa gara wa join up, because nyaya dzichahodeswa pano totanga hose wenyaya. But anoda kupedza nguva, da kuti kwanise kunzwisa zvinhu zviri panapa ndichipedza zvandinoda kuti muzonzwa. Kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako usina work permit, wobva wavhurwa FNB business account, pane vanonzi education research ana Mukoma Owen avo vatiri kuisa vamuri kungoona mastika maflyers ari kubudikira pabackground pachannel ine. Contact them, mutaure navo, muvhurirwo company, muvhurirwo FNB business account, mozoitirwo kana zvebookkeeping. Kana company yako chero wakavhura kudhara, kana pane zviri kukunetsa zvemabhuku izvi, ivo vanokwapaidza ishasha inyanzvi. Contact them on the numbers that are showing on the screen izvi. So moenda kunotaura navo zvamanje da kusiya mukana kuti munzwe zviri kutaurwa panapa izvi. So right now mozondiudzawo kuti nyaya yacho iyi muri kuiona sei. Variko masvikiro enyika anochema achitisumira kungirozi, ngirozi dzichitisumira kuna Mwari wedu. Saka nguva inoyi ndinonamata ndichiti muzita raMwari Baba neroMwanakomana neroMweya Mutsvene. Mwari Baba, ndinouya mberi kwenyu ndichiisa vana veZimbabwe maoko enyu.
nokuda kwokuti vana veZimbabwe they are the chosen, nokuda kwokuti vana veZimbabwe vakasharudzwa. Kutambudzika kuri mavari Mwari vanozviziva zvese. Vana veZimbabwe vanozikamwa naMwari kuti vanosiyana kumakala, vanosiyana kuzvirudzi kana kuti mitauro yavanotaura, asi panguva ino ndinovakumikidza vana veZimbabwe sevana vamwe, sechunhu one, one people, tichiziva kuti ndo matarisirwo atinoitwa navadzimi vedu nengirozi dzedu namusiki wedu. Vana veZimbabwe Mwari varangarirei. Vana veZimbabwe Mwari varangarirei. Vakawana vatingati mweya yetsvina yakatadza kunzwisisa kuti rudo ndirwo runodiwa pamusoro pazvese. Takawana vakakwanisa kuwana mukanwa kuva vari mutungamiriri kana kuti kuva vane masimba, asi vakashaya rudo rwakashayikwa. Chandinoshuvira Mwari ndechekuti Baba, kubata kwenyu ngakuratidzwe. Vana veZimbabwe varangarirei. Vana veZimbabwe vanodanana. Handirambi kana muri muno munyika ruvengo guripo, kutanga mudzimhuri, mudzinharaunda, mumatunhu, marudzi, ruvengo ruripo. Tribal hatred is there. Racial hatred is there. Asi pandinoona vana veZimbabwe vachibatana, pandinoona kudanana kwamaZimbabweans kwakanyanya, vakasangana nomumwe wavo kunze kwenyika, muZimbabweni chaiye anonzi muZimbabweni, kwete mbavha kana kuti gororo rinenge rakaenda kunze kwenyika, kana kuti kuMozambiki, kuZambia, kuNamibia, kana kuSouth Africa, kana kuUK kunoba. muZimbabweni akasangana nomumwe wake muZimbabweni akakura ane hunhu, akarerwa navabereki. Paanoona umwe wake anomira naye, anochengeta umwe wake, anobereka, irregardless of color, irregardless of tribe, irregardless of region, province. Kunze vana veZimbabwe vanodanana. Ndakazviona izvozvo, tinozvipupura pamberi paMwari nguva ino. Tinozvipupura ndigo rudo rwataishuvira kuti nomuno munyika medu ruvepo, kuti patinosangana tive nerudo, patinoita mapoka, angava makereke, angava mapolitical parties, angava maorganizations, angava macompanies, tingoramba tichiziva kuti tiri vana vamwe, vana vomunhu one. Zvino takazviona kuti zvinhu zvinoda Mwari, ndosaka ndichiuya nguva ino nokusheedza zita ravo musiki, nokusheedza mweya mutsvene, kusheedzera kungirozi, kusheedzera kuvadzimu,
kuti tisvitsireiwo kungirozi, tisvitsireiwo kumusoro kuna musiki wedu, kuti tinoda kurarama nerudo. Tikangoita rudo chete zvatinazvo zvakawanda, musiki wedu anozvikomborera. Rudo chete, rudo chete kuvana veZimbabwe, kubva kuma families, masocieties atinorarama, maprovince, marudzi, maraces atinorarama tiri, mapolitical parties. Rudo ndo runodiwa. Ndinotenda nenguva ino, ndinotenda kumweya mutsvene kuti tichaitirwa zvakanaka vana veZimbabwe. Ndinotenda kuti tichaitirwa vana veZimbabwe. Nyika Mwari munoirangarira, Mwari munoida, Mwari makairangarira, muchaida kusvika narini? Tidei tose Mwari. Vana veZimbabwe ndinovimba tinodanana zvisingaiti, asi mweya wakabata, especially bato rinonzi ZANU-PF, hausi mweya kwawo. Mweya woruvengo, mweya wokushedzana kunzi pasina nhingi, a puppet of the West, a dissident. Mweya iwoyo hauna kuita zvakanaka. Mweya woujire, mweya weumbimbi-ndoga, mweya wokukara, mweya weZANU-PF, mweya woutsinye, mweya wokuziva kuti ndiri weZANU-PF ndikauraya munhu hapana zvandinoitwa, nokuti army iri kusaidi kwangu, judiciary iri kusaidi kwangu, police iri kusaidi kwangu, Central Intelligence iri kusaidi kwangu. Veduwe, Mwari tirangarireiwo that evil yakabata musangano weZANU-PF. Mwari, ndinoshedza with the authority, the high authority yet the Holy Spirit, kuti Mwari paradzai kubata kwakadaro, paradzai that evil yakabata kusecurity sector yeZimbabwe, ikafunga kuti ndo kuti nyika igoenda mberi. Zvino nhasi uno vana veZimbabwe tatambura Mwari, tava ne more than 45 years no currency, more than 45 years tiri kutadza kugadzirawo currency yedu kuti tive namareserves muzvichegwa zvamakatikomborera Mwari. Tizviunganidze tichiitawo production sezvinongoitawo dzimwe nyika, zvichigadzirwa muno, tichizvichera, tichivaka nyika yedu. Zviri kutadza nokuda kwokuti rudo rwakaramba. Mwari, hamungatikomboreri tichifamba muruvengo rwakadai. Mwari, dzikinuraiwo bato rinonzi ZANU-PF, dzikinuraiwo huipi, zvitadzoro parakadeuka, riri kuplanwa kudeurwa, riri kudeurwa nerakadeuka. Mwari, kana tisina kuuya pamberi penyu tikazvifumura mukurevesa, tikareurura kuti toda kudzikinurwa, hakuna kuenda mberi kwatingaenda. Mwari, ruvengo rwuri muZANU-PF harusi rwakarurama. Ndinotenda kuti Baba munozviona, hakuna chamusingaoni, nokuti ndimwe musiki wedu. Munhu anourawa just because ndinosapota ZANU-PF. Ndigodo mutema neshanu agofa zvigorova. Mwari, tiregerereiwo, nokuti munhu hangourawi. Munhu wausina kusika hangourawi. Mwari, ndinovimba kuti ndo zvinoita kuti vadzimu, ngirozi pamwe chete nemwe musiki wedu musafara. Baba, tiregerereiwo
Asi chikumbiro changu panguva ino ndechekuti vakaita izvozvo nevari kuita izvozvo nevachaita izvozvo, Mwari panguva inoi ndokumbira kuti dei maparadza nomweya mutsvene, dei maparadza kubata kwakadaro. That evil hand, that evil spirit, let it be destroyed, let it be crushed and be thrown away. Nekubata kwomweya mutsvene. Mwari ruvengo rune zano, handizivi hangu kuti zvandingasapota ZANU-PF nhasi zvokwadi ndinobva ndadoita moyo wakashata kuti zvandinewo kwabamunini vasina that opportunity yekuti ndakawanawo opportunity yekuva kansela, yekuva chairman, yekuva DCC member, yokuva MP weZANU-PF, yokuva Central Committee yeZANU-PF, yokuva muCIO weZANU-PF, yokuva mupolice officer weZANU-PF, yokuva muZimbabwe National Army officer weZANU-PF. Kana ini ndichiwanawo kamari kandiri kuwana, ko vamwe vekurudzi rwangu vangava kwabamunini vokwavatete vasina that opportunity yandinayo vanorarama sei? Mwari, division yakaunzwa kana vari vakuru kana vari mumahighest position, Mwari vaparedzei. Ndinonamatira kuparadzwa kwevanhu ivavo nokuti ndinoona young generation especially yevana vane mumahigh position mupati yeZANU, yevana vari mumahigh position musecurity sector, mumagovernment departments vari kurekrutwa vatori noruvengowo, nokuti aifunga kuti young generation tinodanana, asi young generation tinodanana vasiri vana vezvigananda, vana veZANU-PF. Vana veZANU-PF vatori noruvengo rusingaiti, ende vari kudzidziswa mapoizeni kuuraya vanhu. Saka Mwari tidzikinureiwo pakadaro. Baba, tidzikinurei tidanane, nyika yedu inde mberi. Mwari muno rudo, dene matinzirawo tsitsi. Ndinotenda kuti muri pamusoro pazvose, hakuna ZANU-PF iri pamusoro pazvose. Mwari muchazviparadza. Bvisai mweya wakaipa kubva kumusecurity sector yedu, kuarmy, kuCIO, kupolice, all mahighest positions vanofunga kuti ndo vane the right yemunhu kuti aende kujere, ndo vane the right yemunhu kuti ararame, ndo vane the right yekuti munhu awanewo pundutso upenyu huri nani, ndo vane the right yekuti vanowanawo kurapiwa kana varwara, nokuti munhu wese panyika pano as long uri mupenyu unorwara zvirwere zvapasi pano. Asi nokuda kweuchenjeri Mwari, tinofanira kunge uchikwanisa kuti urapiwe zvinorapika zvorapika. Asi pari zvino only vari well connected to the wealth, they are getting kurapiwa kwakanaka mumaprivate hospital because they can afford. They are getting kurapiwa kwakanaka kunze kwenyika because they afford to be airlifted with expensive private jet, kunorapiwa kuma expensive private hospital kunze kwenyika, even ma private hospital kunze kwenyika, nokuti anenge ari functioning. Mwari tibetserewo vazive kuti munyika mavo munofanira kutouyiwawo nevanobva kunze kwenyika vachitsvaga rubetsero. Zvinhu izvozvo zvinokwanisa kutoitika kuti president wedu arapiwe munyika muno, vice president wedu arapiwe munyika muno, paradise yedu iri munyika muno. Mwari tibetsereiwo. Pfungwa dziri upside down dzakadaro, Mwari tibetsereiwo. Tibetsereiwo vana veZimbabwe. Mwari tibetsereiwo.
Haleluya. Nemuzita remwanakomana neromweya mutsvene. Haleluya. Amen.